Ten success madzama. Ipapa ndopanofanira kuratidza kuti hatifani kuzvikudza pane zveizwi izvi. Madzama. Madzama tenzi. Otiki naika. Mchinji koneki. Usadhere. Apa mapinda madhidhidhi ejipita nemakakaka etanganyika. Imagine mkomo nomombe mambo. Fudzi womombe anenge akarerutswa pamusha kuti Muranda ka is a worker. Muranda. Akungamufanikise na president kana nani kana na mambo edunhu. Uniye ndo pano pagara n'anga redenga ipapo Gabriel mambo. True dry Gabriel noti kwiti pale munhu akadaro kugara pa. Madzibaba. Chiedza ichocho chinochikisa apa mune muchizvikudza manje ndizvirwa matundu. Izwiroro ngara yedenga yagara pa munhu akareruka zvandizvo. Ndochiedza futi chakaitwa mamureo. Oza hardwork vaishandirane faka. Hardwork vaitoshandirane fa Gabriel nainde rugari ipapo. Vakomana ka. No. But hardwork aimba raive revuro pasina munu raive revuro pasina munu raive revuro pasina munu Dijarita revuro Basirina dijarita revuro Basirina dijarita revuro Basirina. Kuyera kwa Gabriel mambo. Ngoni dzepajudhia dzakabva chapeta. Heze chapeta. Ngoni dzinonzi Gabriel. Ndidzo ngoni dzakadzi true macha S9 dzine parushanga Gabriel mambo. Chongoni idzodzo manje. Dzine musikadzwa dzine ndanogara pamunhu akareruka manje. Amusikamboda adzimboenda pazirabha uma. Zvaive easy. Gabriel ida yangu norova kana pane chimuchwini cha ED. Zvinova easy because anenge aine value mukada wanzira kana pamasuwe futi dzinobuda masiya ewo munourayiwa saka munotongoteerera musingadi muchini. Zvazviri easy but manje mwana haadi kuti examination yacho ipfave unyorerwe mahanzi haadi. Adati zviome ufoire uraswe. Kuzamanation rakapfava here. Zamanation mapira jasi raikudenga hana kupfava. Saka zamanation rinotorema. Iswere chiro gagadara kana pamukadzi. Zvakata pana Agnes ndo vakati kuna Amos na vamwe masiya mukwasho wedenga pazvingondo munendepi yesa simba rabambi narire kubata zvibibi nezvidzangara dzimamwe zvisina imi watomutsirwa chidzangara dzimu mubani zvikanzi chibate vakaswera vachichitendenisa kusvika kumatsiridze masikati kanzi hamumbochibata hamusina simba masiya mukwasho wedenga pazvingondo vakasiya simba vakasiya mukwasho wedenga Gabriel mambo dzaive ngoni dzakachema pana tiki dzichishedzera misi yaGabriel. Zvinonetsa zvinhu izvi because umwari wacho une system yekuda kuenda panhu pakareruka manje. Aumbobuda mumba mapresident bodo. Kana aumboenda pamumba mapresident. Zvingadai zviri nyore kuti Mugabe panga ari president chatunga orohwa naGabriel wacho. Akapinda kana matunhu matatu amuna zvamunombotaura nonsense munourayiwa nemasiya iwo saka munongototongoteerera musikade muchida. Achitongovaka zvaari kuvaka nyika ichitongoenda kwaikwaikwa zvomora zama chienda chona rapusa manje ada unoomesa anoenda kunogara pamuranda uyo bva anorowa zvake pamuranda akashoreka Mwari akaoma ari chidya rimwe gore vachita nengori vaitoti Jesu mai Maria vaitoshaya pfuma yekutenga rokwe ravo chairo vaishaya pfuma yekutenga rokwe ravo chairo imomo muna Maria macho muri kushayikwa mari yekutenga rokwe chairo ndo makabuda mambo weJudhia imomo kuberekwa kwaManueri. Imomo macho maishayikwa mari yerokwe chindiudzai kuti Mwari anoedza vanosvika papi. Ngamukoshesere Jesu. Saka kaingonzi kamukomana kanoitwa nezvei. Kamukomana aka kari kunyebera vanhu kachiti mwanakomana eko kari chief of demons. Aitonzi ndimambo wemadhimoni Jesu. Achitukwa nevafarisi. Vaizoimbwa naArisidia kuti vamo muZimbabwe echaraswe nyika yefarisi.
yaitaraswenyika varisi yaitaraswenyika varisi yaitaraswenyika varisi yaitaraswenyika varisi yaitaraswenyika varisi. Amen. Ibasa rekunamata rinorema nekuti Mwari anosarudza paanoda kuenda ndopaanotaurira. Imagine, think about it, kuti Baba Johana akaberekwa musha kwamasedza uko naaefi. Imagine kumamisha evanhu vatema kokuti vanga vatori munhamo yevarungu vakadzvanyirwa nevarungu vasina pfuma inoshamisira. Vanhu vepasi pasi vakareruka. Imomo ndomabuda mambo imomo. Ndomabuda tenzi weAfrica imomo Johani, mambo wemadzimambo. Varisimiza ito vene vana vaitogara kuna Mount Pleasant kuna nani? Vese varungu vese ana Dr. Todd ana Higginson vese vanga vari madoctors. Hapana kana mwana wake akambobarwa nakaburini kana kubarwa nengoni idzodzo. Dzakatorova pane mukomana aitoshanda paPraz kuMaitland Farm. Baba Johani aishanda kuPraz kuMaitland Farm. Aitove mukomana aitoshanda paPraz. Pakagara mambo ipapo kurema kunoita Mwari anoenda pakashoreka. Mwari aiwo Mwari anorema ushu Mwari ushu. Ndosaka pamazoe uchifanira kungorespekta munhu wese, uchingofanira kukudza munhu wese usingatarise kuti ane mabhazi here kana kuti anoshupika kana kuti ane mushwedhe nezvigamba. Unotofanira kutokudza munhu ari mushwedhe chine zvigamba nokuti madzibaba akazwe madzibaba uchingomukudza auzive kuti urikutaura nani. Rimwe zuva unongotaura naJesu. Rimwe zuva unongotaura naMozisi usingazivi kuti utongodhika mumhene kawanga madzibaba ake. Iye atori Mozisi. Mwari uyu anorema uyu. Anorema. Muhammad chaiye kuSaudi akanga achifudza mbudzi. Muhammad aitofudza nhingi rimakwai. Muhammad Gabriel ndopa akaenda ipapo. Mozisi chaiye anga atori mushandi waFaro. Ari pasi paFaro atori muranda waFaro. Gabriel ndopa akaenda ipapo. Hana mboenda Gabriel kunotaura pachimwana chaFaro, kutsvaga chimwana chaFaro kana kutsvaga. Aenda pane muranda pamuranda wake, mushandi wake. Rabhani zimambo zishe rekumaArabhu raitoshandirwa naJakob. Gabriel aenda pana Jacob. Amene kuti Gabriel anodire vanhu vakareruka vari pasi pari low class under class. Amene anovadire ndo vanhu vaanoda ivavo. Saka iwo wakazvikudza manje. Haufa wakateerera muranda kana uchi uri munhu anozvikudza. Sezvakazoitwa nedzidzi dzepaWarren Park dzinonzi Edward dzakazotsvinyira umwe munhu kumusango nogoro. Anzi makadiko baba Edward? Anzi ndiani kwanondikwasai huku rutombo inongondikwasai. Izvokwazwa nehuku rutombo achitsvinyira mupostori kuti huku rutombo. Unozviziva sei kuti munhu iyeye ndiani? Pamwe rinenge riri bloodline rinoyera, pamwe rimwe rinenge chinotunga muna murenga madzimambo eZimbabwe chaicho varidzi veZimbabwe. Usworo uchitukirira munhu kuti huku rutombo. You don't know munhu warutaura naye. Unofanira kungokudza vanhu vese anoshupika ane rugare. Kudza munhu wese nekuti hauzivi kuti mambo anenge akagara papo. Ko kana anga ari mukristu anga akagara pamunhu yaitomukwasa unoita sei? Paunofa unozonoita sei wakuona ari mambo kudenga? Ukaona chivi chinoimbirwa mavhesi nengirozi kunzi ukuru hwenyika munohudii, makuruva. Chimbomutaura ikati handina mhosva neukuru hwenyika, ndinofa ndichitaura chandakatumwa. Ukaona nyaya yeukuru ichiimbirwa mavhesi nengirozi, kuridzirwa kurambwa nengirozi nemavhesi. Vemasvikiro magara umambo muchiri panyika. Vemasvikiro magara umambo muchiri panyika. Ndisaka airidzira vakuru pane manje. Vakuru vanga vatori neright yekuti vakudzwe nekuti Moses naManuere vaitoita zvimwe zvinhu zvinotoratidza kuti vanhu havatumwa naBaba. Kana Moses naManuere vaiita mabasa anotyisa. Moses aipfuta nyenyedzi mumabvi, Manuere aiita mabasa anotyisa. Vanhu ivava vakanzi nengirozi aiwa musagare umambo muri panyika. Vakatokodzera naMoses naManuere, vakatokodzera kuti vanzi vakuru, asi vairambidzwa naIsaka kuti kunzi vakuru. Iyo nesaka ndarakore maHararo. Hauna kana munhu wana wakambomutsa akafa, hauna mbobvira wabhururuka nengoni kana one day. Hauna kana nhau kana vhesi kana one wakaiswa musanganiro rinovhundutsa nyika. Une uchida kusvika zirabhauma kukakanyana kuita
uite urombe bveni kukekenyera zvinesa rapita sina kukwana tobata zimuswe iroro toti gwap dimbura zimuswe irori izwi rinoda vanhu vanozvininipisa ingavari pane vachitsananguro dzacho dzinonzi zvakarewa dzinodzitaura kuti tsitsi rudo kuzorereka unyoro ndo tsitsi rudo unyoro rekuda kuzvita zigude zihurumba rebveri kukekenyera anokakanyara kumukadzi wakoko nekuvana vako kana kudunhu rako tasabhuku mudunhu rako kumusha kwenyu yes no problem noti musangana nemuridzi iri rinotori nevanokakanyerekara namaikora nagabriel ndo vanobvumidzwa kukakanyera musangani iri nairija ndo vanobvumidzwa kukakanyera musangani iri asi baba John aitoramba kukakanyara achiti mbiri yaizi yangu imbiri ya baba imbiri yaizi yangu imbiri ya baba waitoramba kutwazisha aitoramba vanhu hinji vaitotanzi usatotoma kuti kazi wababa John ngatokutangira makadiko baba John makadi mai John aitinga tokutangira kare achiramba umambo wepanyika ajakobo jayo vakaramba umambo anagono vane nguva ndana mambo vane nguva yaanochinjana umambo mumisha zvikanzi nguva yenyu yakwana umambo hwamumba menyu ajakobo vakati aiwa hupe mumwe indine umambo hwandakasaridza hwudenga akahuramba umambo hwepanyika chaiyo kugadzwa ende zvanga zvitori mubloodline yekuti muri mambo mudunhu mumusha menyu musha hwumambo vakatoramba ajakobo nekuti vaiziva kuti ngerozi haizvide zvemunhu anokakanyara kuzviita zigeni zihoromba rebveni uchikakanyara izwa haridi rakasvika pakutozviimbira mavhesi nemavhesi handina mhosva neukuru hwenyika ndinobva ndichitaura chandakatumwa handina mhosva neukuru hwenyika saka ndicho chivi chakanzi nairija chivi chaamatia chinoita kuti ngerozi ibve pakati pemusha wako iende kure kure musango chivi chaamatia chekuzvikudza munhu akanyanya zvikudza so anomuka chigori totozuva raafa iroro sezvakatorwa nengirosi pana abhesta ichitaura rajoji kuti munoziva here muprofita wenyu ajoji vakati hongu muprofita wedu mukuru zvikanzi munhu iye paakafa akamuka zuva raakafa iroro ajoji vakati naishe inga anga ari muprofita wedu aitiunganidza zvikanzi aiwa mwari haadi munhu anozvikudza mwari haadi munhu anozvikudza chivi chikuru kudenga kune vaya vanoti zvivi kudenga hakuna zvikuru hakuna zvidiki zviriko kune zvivi zviviri chivi chekuzvipomba wega nechivi chekuzvikudza zvivi izvozvo zvakanzi zvivi zvaamatia kudenga zvivi zvikuru zvinodzima ngirozi yako pamusha musha wako uyu wakafanana nemba yako iyi muviri wakafanana nemusha wako muviri uyu ngirozi yako ukaitadzira nechivi chidiki inobuda murumi ienda mune imwe rumu asi ukaitadzira nechivi chekuzvikudza chakafanana nechivi icho chaamatia inobuda pakati pemusha ibve yenda musango ngirozi dzose dzamakakoka dziri kuchema mumatondo saka muviri wako uyu zvauri imba ine marooms kana ukatswinya munhu ngirozi yako inogona kubuda mumwe murumu neimwe rumu ienda mune imwe rumu paunoreurira nekukumbira regero munhu watswinya uye inobva yadzoka murumba inofanira kuraramira ichigara nekuti unonga wareurira wachena asi ukaita basa rekuti unofamba uchizvikudza uchidzima zita rababa uchiisa zita rako pamberi uchidzima zita ramwari rekuiumbe rinoti riomberwe tisakuru venyu tisakuru every day pese pangosangana nekuunganira vanhu tisakuru venyu asi vakuzvinzwa izvo why should you tell us every day kuti tisakuru venyu why should you tell us every day wanyonyodeiko musangano remuridzi uri saaniko iwe musangano remuridzi ita samakandiwa akavhura yake chechi kana uyo UFI kana magaya ade yake chechi ende novhura yako chechi uzvite mukuru ikoko hapana nokuteera ufuti ikoko kusangano rakavhurwa kakare nemuridzi wayo handinotodzijowa nemasono echishanu ipapa handisi kutaura kuti vanhu vakatanga kuberekwa havasi vakuru ndiri kutotaura kuti vanhu vakatanga kuberekwa vakuru tinovakudza tega zvisina kuudzwa tiri vakuru everyday tiri vakuru kukakanyana kuzviita mahoromba ebveni pasangano remuridzi iro riri manje risangano rine hondo yana maikoro kai pedzera nena maikoro mega ina handidi ende ana maikoro acho musafunga kuti vanosvika vachingoparadza vari kuzvita vakuruka vanoparadza vane vari kuteera pepa ndovadira manje ana maikoro havangoparadza pakaparadzwa Dhatani naKora naRandasi vanongoparadzwa vega nevaitenda kuna Dhatani naKora naRandasi vakamedzwa nepasi maikoro haangoparadza chete munhu anenge achizvita hurumba yebveni pamberi anoteera nevari kumuteera vacho achitsondokota saka you have to be careful nenyaya yekuombera vanhu you have to be careful because what happens is kana chekereso kana banga redenga raburuka fanike iri jani cheti berika kana ukuru hwedenga hwakutonga fanike mwedzi uno ndewokutongwa ndiwe motoka kana ukuru hwedenga hwaburuka unosvikocheka haumboita zvekuseka unosvika uchisvikocheka ende unonyanyoda vateveri
kudzidzisa nyika kuti idzidze iskwatuke pakurwadza kwayo nyika yose ichadzoka. Akazvimba Elijah tiri mupetire mari magore kana nyika ikandiramba tichadzividzana Kristu tichadzividzana Kristu tichiti ngaiparare kana nyika ikandiramba tichadzividzana Kristu tichadzividzana Kristu tichiti ngaiparare kana nyika ikandiramba tichadzividzana Kristu tichadzividzana Kristu tichiti ngaiparare. Zvino kuparara kwenyika kune chinhu chinganzi chinofadza icho chinosekesa kana kuti chinhu chinganzi chakareruka neumwe munhu ane pfungwa chadzinoshanda chadzinodhonza ungati kuparadzwa kwenyika ungati chinhu chinofadza icho. Distraction, kuparadzwa kwenyika something chinotyisa chinofanira kutyisa nyika. Vanhu varume vane pfungwa dzinoshanda nekudhonza vanofanira kuti vagare darisa vanhu varume vachinazana aumana zvatakuda kurwa nazvo izvi izvibhakera zvemhepo izvo tozvinoita vanhu vane pfungwa vanofunga kwete kurarama kutange vanhu vane masiweji mumusoro. Vanhu vanofanira kufunga kuratidza kuti havana mvura mumusoro, vane brain, vane IQ necapacity yekufunga, cognitive dissonance, kunatsofunga, brain dzakaskwatuka dzakavhurika, brain dzinofunga, brain dzinoratidza kuti vanhu vevarume vanava. Izwi riri kuimba rakabudikira harina mbopera ravanza kana nyika ikandiramba tichadzividzana Kristu tichadzividzana Kristu tichiti ngaiparare. Umwe murume avhunduke haana basa nazvo haatombozvicheuka izvezvo kuti munhu anofunga. Kama varume anokurwa ofunga navanhu vakadzi anokurirwa nekure navanhu vakadzi. Miriamu chache akatozonunura Moses wana akatopona ari munhu womukadzi akamununura. Vakadzi vakakosha padare. Ana amai muchitsuro mumisha musangororwa nekamunhu kakafa pfungwa kakafa kamunhu kakangofa pfungwa kasingafunge. Izwi riri kupikidzira ndoponda ndouraya nyika. Uzi hauna basa nazvo hautombotirimuka hautombocheuka kana kubvunza Mwari kuti ndinganamatidze Mwari uyu asagumbuka kusvika level kuti angaparidze nyika. Hauna basa nazvo. You don't care about kuparadzwa kwenyika. Saka kana chiparadzwa unobva wazosiyiwa here uri mupenyu ipapo. Kana kuti unoparadzwa nemhuri yako nezvipfuyo zvako nepfuma dzako dzinoparadzwa. Chitaridza one economic structure economic yenyika yedu economic dzevanhu kuti mune mabhiriyoni 20 nepoor class varombo mapeasants vanhu vanotambudzika kumalevel anotyisa. Dhora chero edhei racho rinofanira kunge richinzi muZimbabwe munhu anobata dhora edhei anotadza kuribata dhora chero anotadza kuribata agoswedera kana 50 cents kana kutoishaya futi 50 cents yacho zuva rese. Futi hakusi kuparadzwa iko munoti zvinhu zvekuseka nazvo izvozvo. Saka mhuri inozodyei kumba kana murume mukuru atadza kubata dhora chaicho. Kana nyika ikandiramba ndichatsividzana Kristu ndichiti ngaiparare. Dza mabhanangana manomwe anotarisana nenyika zvirongaranga zvamusisi. Johana akati kana mukandiramba munyika muno mukandituka ndinoisa rima munyika menyu. South Africa akazviita maxhosa aonererwa. Johana apinda muSouth Africa akuonererwa maxhosa kuda kufadza mabhunu, maxhosa kuda kurwisa vapostori vaJohana. Baba Johana akati zvamaita izvi imi ndimi chapedzera kuona independence muAfrica. Chifunga kuti Johana akapinda muSouth Africa gore ripi vazowana independence ana Mandela kuma 90 something early 90s. Zimbabwe wana independence 1980. Iyo vazowana independence kuma 1992 93 amene uko ku 94 amene uko kwaza na independence kuma 90s. Ninye kuzvikudza kuda kutadza kuti kutambira munhu wokudenga nehunhu usina nebasa rese kuzvikudza ezvo vakazotambudzika. Vakachiona neapartheid, vakachiona nemabhunu. Ende simba racho raitopuwa mabhunu iwayo raitobva kuna Mwari iye ndiye akataura kuti muchapedzera kuona independence. Ndiye muchapedzera kuona independence. Saka simba racho vanorowana kumabhunu kuti vadzvanyire kusvika palevel iro. Vaitopuwa na Mwari iye. Because mabhunu achanga ari kusaidi kwaMwari kwekuranga. Mwana watema avatirimuki. Munhu asingatirimuka akaipa mazimbabwe. Munhu asingatirimuka akaipa munhu akaipa kana munhu mumusha menyu tandanisai munhu akadaro. Musagare padare nemunhu akadaro asingatirimuke muchaonita ngozi vanhu vachipere kufa dare ndinobazinazvo. Kofa nhasi mukomana ane 20 years vanhu vaya kunhamo tumadhari kwangu kugara hapana kana kari kutirimuka. Ndokuti tinenge twakatoromba futi pamwe tichitopedza vanhu. Hautirimuki. Mucho uri kuparara hautirimuki. Varume chaiva vane pfungwa kuti ngatifambei zvinhu asi ndinomawo izvi. Hatifambe tigadzirise musha ubviswe kana mine zvapinda mumusha zvigadziriswe kana iri ngozi tiripe musha uvana vaningirike nevagare zvakanaka nemudzimba dzavo nevarume vane ndo vana baba vakati vanotirimuka. Saka sangano iroro ukaritora semusha manje wana ngozi yapinda musangano kuti vanhu havachayambuka zvakanaka. Vanhu hakunetswa netumwe tuzvirwere tokuti musangano vanhu vaipona nyore nyore. What's going on?
varume vanofanira kutirimuka kunazona kuti iyi nzira yatiri kufamba nayo pane nyaya apa takutomboda ngoni dzinotigadzirira nzira iyi isikwatuke futi yabhenda yasiyana ndozvinonzi varume vanotirimuka tongoteera chete ngoteera chinzira chigongoro kotochina makomba neningi aiwa